Mukwanziso kwamuri mose vadiwa manesha Mwari, tinokuchingamidzai nemufaro unopfachuka pano paAdvent News Desk. Hedzinoi nhau dzesangano dzichiverengwa naWatson Mbiriri. Mufundisi Ted Wilson vakasarudzwa kuti vave mutungamiriri wesangano aka kave kechitatu vachisarudzwa kuti vatore chitsvare chekutungamirira basa raTENS mukati mesangano pasi tenderere. Mufundisi Ted Wilson vakatanga kusarudzwa mugore ra2010 vakazosarudzwa zvakare muna 2015. Vachange vachienderera mberi vachibata pamwe chete navaEton Kola vari munyori mukuru wesangano guru resangano, uye zvakare vachitsigirwa navaPaul Douglas vari mubati wehomwe. Vatungamiriri ava nevose vakasarudzwa kuGeneral Conference vachasusukidza ndima yebasa raTENS kusvikira mugore ra2025 pachazoitwa zvakare mumwe musangano mukuru wakadai. Zvichakadaro kuSouthern Africa Indian Ocean Division kwakasarudzwawo zvakare mutungamiri mutsva vanova Dr. Harrington Akombwa vari chizvarwa chenyika yeZambia. Dr. Akombwa vanga vagara vari mumwe wevatevedzeri wemutungamiriri weSouthern Africa Indian Ocean Division. Panguva imwe chete iyoyo kwakasarudzwawo zvakare mutungamiriri mutsva kubato revechidiki anova iye mufundisi Sibusiso Khumalo. Mufundisi Khumalo ndo vanga vachitungamirira bazi revechidiki kuSID. Vakuzoshanda vari kuGeneral Conference. Musangano weGeneral Conference uyu wakagamuchirawo zvakare maunion matatu emuno muZimbabwe anoti Zimbabwe West, Zimbabwe Central neZimbabwe East Union Conference. Maunion aya akaumbwa mugore ra2018, saka uyu ndio wanga uri musangano wekutanga wekupindwa nemaunions aya kubva zvaakaumbwa. Tinoti makorokoto kumaunions ese ari mukati menyika yedu yeZimbabwe. Dare reGeneral Conference rakawiriranawo zvakare kugamuchira mutauro mutsva unoshandiswa mubumbiro remitemo yesangano rinodaidzwa kuti Church Manual. Semuenzaniso, izwi rakakurukurwa zvakanyanya izwi idzva raakuzopinda muChurch Manual rinoti Deaconate. Izwi iri riri kushandiswa pachikamu chinotaura nezvekugadzwa nekuzodzwa kwemaelders. Uye munhu iyeye kana ava kubva pachigaro cheuelder akazosarudzwa kuti aende kubazi remadhikoni haasungirwi kuzodzwa patsva. Pari zvino Church Manual inoti munhu akazodzwa kuvaelder anokwanisa kuva mudhikoni. Ipapo ndo pari kunzi izwi iri rekuti deacon richitsinhaniswa nerekuti deaconate rinogona kureva munhurume kana munhukadzi. Mungada kuziva kuti pari zvino Church Manual haina painotaura kuti madzimai anokwanisa kuva maelders. Asi kune madivision munzvimbo dzakasiyana vakawirirana kuti madzimai anokwanisa kusarudzirwa basa iri, vachiwana tsigiro pane zvisungo zvakamboitwa muannual council yegore ra1975 ikazotsinirwa mugore ra1984 ikawiriranwa nayo pane dzimwe hurukuro dzakaitwa mugore ra1990. Ichi chibvumirano hachisati chava mukati meSouthern Africa Indian Ocean Division. Saka nekuda kwaizvozvo isu tichamboenderera mberi tiri pane zviri muChurch Manual pari zvino. Sangano reHarare City Center rakabatana nechipatara cheArundel rakaita chirongwa chikuru cheHealth Expo, chirongwa cheutano chekuongorora nekurapa vanhu pachena chakaitwa mukati meguta reHarare. Vanhu vakakotonoka kubva kwese kwese vachimanyira kuti vakwanise kuwana rubatsiro. Chirongwa ichi chaitarisa zvizhinji zveutano zvinosanganisira zveCovid-19, utano hwemazino, utano pamweya nezvimwe zvose zvakawanda zvakanga zvichiitwa nana mukoti nana chiremba vakanga vari mukati menzvimbo iyi. Vanhu vazhinji vakapinda musangano uyu vakatenda zvikuru vakakumbira kuti chirongwa ichi chirambe chichienderera mberi sezvo chichibatsira vazhinji vasiri kuwana mari dzekukwanisa kuenda mukati mezvipatara. Vamwe vevanhu vakapinda mukati memusangano nemuchirongwa ichi vanosanganisira mufundisi Joshua Muzira, mutungamiriri weZimbabwe East Conference, uyewo zvakare mufundisi Brian Moyo vanoona nezveufundisi hwechaplains mukati memaindustry akasiyana siyana.
Imwe kambani yehurumende inodaidzwa nezita rekuti Zimforce yakaita chirongwa chekugadzira nekukumikidza prayer room kana kuti kamuri yekunamatira. Kamuri iyi ichange ichishandiswa nevashandi vepakambani apa. Mumwe wevanhu vakapinda mukati mechirongwa chekuparurwa kweprayer room iyi ndimufundisi Joshua Muzira, mutungamiri weEast Zimbabwe Conference, uyewo zvakare mufundisi Brian Moyo, vari chaplain vanoona nezveufundisi mukati memaindastry akasiyana-siyana. Mufundisi Brian Moyo vakatorawo zvakare mukana uyu kupa mabhaibheri pachena kune vanhu vose vakanga vari pamusangano uyu wekuparurwa kweprayer room iyi. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu.